Nasi makabatireko muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe kana chinge ndaenda kunzvimbo. Andidzoki ndisina zvaikoko. Kubva pano mukati mekutari Harare. Ndakati Bangeti, ndakati Chinoi, kunopinda mukaroi ndinadzo. Yes. Kusanganisira dzipi? Kusanganisira muri Zimbabwe. Sabhuko ari munzvimbo yemukaroi kunonzi Kutengwe. Ari kushevedzera kuti ndiri baba wemuno. Kana warora kungopinza mukadzi pamba. Kubaka kauko ndinoda 50 US kundizisa kuti ndakarora. Pulo man selector. Sabhuko wakutengwe ari kushevedzera kuti kukaroyiko. Ukarora kundizivisa kuti ndarora. Uchada stand kaiwe, uchada munda kaiwe. Zvinoya kwandiri. Ukangura unofana kundizisa kuti ndakarora. Gogogoye kuti baba ndakarora ndinoda 50 US yekundizisa ndakarora. Munhu wese anenge arora. Muri kutaura kuti pamwedzi munharaunda mukarora vanhu 10 vese vanofanira kubhadhara mari inoenderana ne50 US dollars. Apa ndangoyenetsa nangudze kuzisa ndezvimwe zvachona. Azvisi zvoga zvinodiwa nasabhuku pamusha pane zvinge zvaitika mumusha. Pachauya nyaya zvirimo. Mukaroi zvakare ward 4. Nyaya yemwanakomana akafa. Baba vakatora imwe sheti yake ndokuiputira ndobvaisa kapu mukofini. Vanhu vakati azviita havigwe risati azivati kapu inei. Buditsai kapu. Vakaburitsai kapu iri mukofini. Baba vakamira kumusoro kwekofini. Vanhu vachichema. Pa body thing vachishedza kuti ukangopinda. Asina anochema muromo. Muno amucheme we munhu. Reka kurirawo. Baba vakazowina loto. Chituno chichitakura kuenda kumba. Deni oroshi. Zviripo zvimukoma KB. Nasi musi weMonday 8 July 2024. Icho kwadi muri Zimbabwe kanitore mukana wokuti mamukasei kwamatima novasenyika kuka muri ikoko. Ndinozoti munenge makabuda chimuti muri mukati mukufamba nacho. Chikwanzero indefenyuro yanyu inorema. Inenge mukati mekutendera mukati mekufamba. Icho kwadi muri Zimbabwe mukati meweekend. Tanga tiripo mukati menzvimbo tinoshevedzera kuti iyo Karoi mukati menzvimbo tinoshevedzera kuti Tugel. Tanga takabatira tiri mukati mekufamba mukati mendefenyuro. Sendefenyuro dzenyu tanga tiri mukati mekufafaiza. Muri mukati kuti tizivane. Mukati mekufadzana tiripo pa Mr. Matemera vakagadzira nzvimbo. Icho kwadi muri Zimbabwe nzvimbo yaifadza. Ndoda kutenda muri Zimbabwe chokutanga chandinoziva ndechekutizvo panoungana vanhu pane zvinoitika, pane vane mhepo, pane dzakanaka kwete dzinokonzeresa dzinoita kuti vari kufara vakutikane kufara. Asi chandiri kutenda panapa inyaya yevakomana vandinogara ndichitaura vanoti kepesika iri musoro haitore nguva isina kugadziriswa. Vanoti tirauzi chairo bhandi harigari isina kubatwa zvisine kuti radona zvisine kuti rakakaneseka. Asi vanobatwa chikokwiridzira vanhu ava munovaziva ZRP, Zimbabwe Republic Police. Vakaita basa muri Zimbabwe tiri pakaroi. Vanga vakadirwa. Yes. Vanga varipo. Kubva kuChinoi, kupinda mukaroi, kuenda Kutengwe. Varume nevakadzi vanofamba nebasa iri ZRP. Vanga variko. Ende vakabata basa. Takapika kuti 10 Saturday AM. Kunosvikira 7 kuseni. Musi weSunday. Vakange vachingoripo ende vachingomhanya neso ende hapana kakwanisa kuita miito yake nokuti vakomana vaipfafaidza vakanga varipo. So zvandinoda kutaura muri yeZimbabwe ndapindira munzvimbo iyi. Regai ndimbokupai zvandakanotora zvandakanopakurira nokureva paka Karoi ward 4. Karoi ward 4 chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda mukati menzvimbo yemukaroi ndapindira mukati menzvimbo yepa ward 4 zvandakabata nokureva muri yeZimbabwe zvakaitika kumashure zvanga zvisina wiki zvaitika. Pane murume akaita mwanakomana wake mwanakomana achibva mukadzi aita mukadzi kudaro mwanakomana mukati menzvimbo yekumusha ari mukati menzvimbo yekumusha kudaro mwanakomana akanesera nomukadzi ndokubva vasiyana kudaro. Ivo baba pachavo vanga vaine vakadzi vaviri ende mwanakomana wandiri kutaura uyu anga ari mwanakomana wemukadzi wepiri kubva kuna baba ava. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo baba vamadzimai avo ese akashayika. Mwanakomana wachibva sara ende asiri ega vakazvarwa vakati wandei asi ndinozobata nhamba yakuti vakazvarwa vari vangani. Zvadaro mukoma KB mukomana akabva atanga kurwara baba vachisina mukadzi vakadzi vese vakarwara vakafa. Asi mukoma KB mukomana uyu arwara kudaro achibva ineswa mukati menzvimbo yemuchipatara aendeswa munzvimbo yechipatara. Baba vetu vakaenda kuchipatara vaisvika vachimira vaingobata foni vachiti tamirira nguva yaMwari. Yes. Mwana anga arwarisa. Mwana achirwara baba itamirira nguva yaMwari. Mamwe mashoko ari kunetsa nokuvhunisa mukoma KB mukomana nemhuri yeZimbabwe. Vanhu mukomana achiri pamba achiri kurwara vanhu vaitika vafamba vakaenda kunoona mwanakomana achirwara. Waitika uchipinda mumba
vanhu vakawanda vane tsika dzokuti vanobvisa bhutsu kuti vasapinda vachisatsvina mumba. Respect yomba mevanhu. Vanhu vese vaiti kana vanenge vauya akabvisa bhutsu, baba vaibuda panze vachitora bhutsu vachinodzikana mupini. Avasi vanhu vepoka? Vanhu vauya kuzoona mwanakomana wavo kureva kuti kubatsirana. Vaenzi vari kuchema nemi neurwere vaitora bhutsu vonokuenda mupini. Vanhu ndozotikana zvetikana sezvoti bhutsu tatsona zakandwa mpini. Vanhu vaitozotora bhutsu mbiri vorova pasi vopfeka voenda vaenda. Ukati kudii? Zvadaro mukoma KB mwana achibva achiiswa muchipatara. Baba vanemba mudhorobha, vari kudhorobha kudaro mwanakomana achiiswa kuchipatara kusvikira mwana azoshayika. Baba vakataura mashoko ekuti mutema wedu isusu hatina chinhu chinopinda mumba chinorara mumba chishuya nhasi. Mwana uyu anga akura sei anga achinzi nababa chitunhu achifanira kurara mumba. Akatoita mukadzi akaita mwana. Akura. Ndobva achitorarama chinoda kusvika chinodarikira. Vari pamba vanhu vakaungana paBodving. Baba vashedzera kuti vakamira kumberi. Pasati pachiwa Bodving, baba vetosvika chitunhu chiri mukofini vachichisumudza vachimbochesena saidi vachichisumudza vomboisa musoro padhuze vari kuchichoda. Vanhu vachitarisa. Vachibva vazomira kumberi vanhu vachipinda mumba pepe wanzi sachema wanoti nyamara uchemei nyarara. Vane zvavakazoita sheti yavakauya nayo ndobva vaisika mukofini. Vanhu vachibva vanoti aiwa kofini yakadhinda chinhu chinenge kapi pane chinhu chaiswa mukofini. Vanhu vakada kunetsa kusvikira mumwe mwana akati baba ndinoda kuzokukiyai ndara ndakuzokurovai pano. Zvikanzi nevanhu kana mwana uyu hongu mwana wenyu but asi wenyu mega ane zvaitotibatsirawo ane zvaibatsirwa nevamwe kunyange ari mwana wenyu azviite. Kusvika vanhu vanetsa kusvikira yabviswa kapu iyi ikatoonekwa kuti kapu yanga igadzirwa zvakanaka asi ikaputirwa nekapu yanga ine mvura mukati. Vanhu vachibva vaibvisa kudaro. Patori nevamwe vanhu vakauya nebhazi ipapo. Vanhu zvikanzizvo pane vanhu vauya nebhazi rakati hafanira kupiwa chikafu pano. Nemhaka yei hanzi vane zvavaingotaura zvandisinganzwisi hafanira kupiwa chikafu panapo. Asi zvakazoita kuti vanhu vese vakanga vari ipapo vasaite sei vasaite chikafu pambapo. So mukomana yakazoenda kunovigwa asi mutauro yakanga iripo. Baba mukomana uyu achiri mumba imomo. Baba vachibva vachiyedzera kuti rufu rotanga pana pere nhasi rufu ruri kundidhisturba because ndatowina loto yangu. Vakabva vatoti ndawina loto ndiri pano parufu panapa ndawina. So ndingasatozivi kuti rufu rwona ndoita kuti vawine loto. Loto yange ichitaurwa nababa awa ndeipi? Hamiri kuti ndeipi but yangu ratidza kuti ini ndawina. Zvafamba zvangu zvaita. Kuiyo kapu yanga yakaputiridzwa kane sheti yakaiswa mukofini manga kamune mutumbi kana kuti chituna. Isheti yani? Isheti yake mukomana iye. Isheti yemufi. Ndo imwe isiri yakapfeka. Iyoyo ndio yanga yakaputirirwa kapu ndibva yaiswa imomo. Kapu yanga ine mvura. Vanhu vakazviona kuti pane sheti mukati mesheti mune chinhu chirimo. Chikudhinda chirimo. Haisi sheti yega. Uyezve kana iri sheti iri kumbonoisirwa yega mukofini. So kapu iyi yakazobviswa iri nesheti. Vanhu vakabvisa vati ndeye zvikanzi mabvisa alright. Ndobva vaibvisa mvura ichibva yaraswa kune vanhu. Saka mukomana akazovigwa but vanhu vanga vane maquestion mark ndizvaitwa nababa kuti vanhu vari kuya kuzoona mwana muri kutora bvudzi zamuisa mupini. Madaro ambasi kubvisa vanhu kuchema muri kubata chikunha muchimbochisumudza muchicherarisa nesaidi chiri mukofini. Vanhu muchirabidza kuchema uyezve muchichedzera kuti ndazowina nhasi zvangu zvaita. Ari kuchipatara vaishevedzera kuti isu tangomirira mwari izo nekuti munhu aratidza rakadii akatopera kare iko zvinozvo munhu akavigwa but izvo zveukama vari kushevedzera kuti isusu zvakatiomera nanhasi hatisati taziva zvinoguma papi nekuti mwana wedu mavigiro atakamuita kubva achirwara asi zvakamira sei. Asi question mark ndeyekuti why bhudhi wedu aitamba nechitunha? Why bhudhi wedu kana kuti mukoma wedu kana muzukuru kana hasvadzi yedu akatora kapu ine mvura akanoisa mukofini mune munhu zvinhu zvake zvaiziva zvoga? Yaimbori nyaya yei? Veukama ndi vari kushevedzera nevagarisani. And ibasa rachishashi ibasa rasawira nevasukuru unogadzirisa mutumbi kuite baba nyakubereka. Paiti pakauya kana motokari mukoma KB ine zvayakatakura tomboti moto yayo nemakabheji. Baba ndova inosumuka kunourutsa makabheji mumotokari kuti chikafu chevanhu chiripo ichi. Ndiye munhu ari kuchema. Asi zvakare vanhu vakazoguma vasina kutozvika ipapo vachinzizwa vakati hadu kuzvika pano zvikanzi isu tinonozvika sei vamwe varambidzwa asi vanhu vatohaya bhazi kuya kuzochema munhu pano.
Clash of the Giants. Baba Pati. Yes. Zvepadhugeni ka. Isu tiri kuzadzisa isusu. Kana une hama iri kudhugeni. Ingorifonera ikoko. Ndokune zvese. Ngati mekuitika paka. Ndapindira zvakare. Karoi Thengwe. Down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho, Karoi avana pilo mumba. Iwe, Karoi Thengwe, chiri kuti kudini. Icho kwadi muri yaZimbabwe. Paka. Thengwe. Chiri kuti kudini kocha kuThengwe. Chepa Thengwe mkoma KB. Vanhu vachema. Bosho. Taya zviri kuzofara pano patakatakura. Hatizivi kuti zviri pamutemo here kana kuti Sabhuku anokuda kuisa mutemo wake zvisine kuti wabva kupi. Nenyaya yekuti mukuru anofanira kuita zvinhu zvake. Vari kunyunyuta ichi chanetsa. Munzvimbo yemuThengwe muna Sabhuku anoti kana baba makaona mimi mune vana venyu mumba mabuda mwana anokwanisa kuendesa mari $10 kana $1. Baba ndakura ndaroora. Kuna baba vake vakamubereka. Vanofanira kuziviswa kusumwa. Sabhuku anoda kusumwa nemari kwata $50 nokuti iwewe hauna kwauri kuenda. Uchida munda mune munomu. Usati waziva kuti munda uchapiwa kana kwete pamwe uchatema uchaenda kumwe kwauri kuenda. Uchibamba wangobereka mwana uri mumba imomo kuroora mukadzi uri mumba imomo uri muvillage make panodiwa $50. Pese paunenge wati wakura wakudaka kuwana wakuda kuroora unonosuma Sabhuku nemari. Ukatizirwa mukadzi achingopinda mumba mako kunzi wane mukadzi. Hazvina basa muchazogadzisana mukarambana mukadzi watofana kutobvisa $50. Haana kugumira ipapa mukoma KB. Sabhuku anoti izvo mumba menyu iwewe wakaroora kana kuti une musha mutadzi wako akaita pamuviri panongopona mwana. Akapona mwana musikana unoendesa mbudzi sheshe kwa Sabhuku. Ukapona mwana komana unoendesa chimpongo kwa Sabhuku. Zimbabwe. Mabasa a Sabhuku. $50. Yes. Kana zig ikuenderana nemari iyo. Kwa Sabhuku nomuzivisa kuti waroora. Watizirwa. Yes. Ukaita mwana komana kana mwana sikana. Mwana komana unonozivisa Sabhuku nembudzi dikuti kwanika mwana uko. Mbudzi iyoyo Sabhuku akaitaura unobva tozonzi anotozati muri mofuka kwana machuma kwana chihera nekuti mutupo yevanhu vanogara nawo anoiziva. Apa anoti chihera kwandi kana kuti mhofu nenyaya yekuona kuti mbudzi yayo kuzopiwa isheshere kana kuti ihono. Zvava nenguva yakareba sezvichiitika. Iko zvinozva kuti taura chikonzi takatopinda mugore. Asi iko zvinozva maitiro azviri kuitaka ndekutodhimanda. So nyaya yapo manje kuti pakangobuda shoko rokuti makasiyana kuramba mukadzi uri muvillage maSabhuku uyu kunzi makasiyana kana kuti maseparata amuzi mese muri kunetsana pari kudiwa $100 kwa Sabhuku akangonzwa shoko rokuti kanyemba anetsana kana kuti asiyana namai Patrick anenge achida $100 igupuro iri. Gupuro rikuti Sabhuku mukadzi uyu achisimo munhu uyu kuparadza musha hakuna mari diki kuputsa ndanga ndine zvirongwa nezvinangwa pamusha wenyu muri munomu yekurambana. Ithengwe. Pane here mamwe maSabhuku vari kunzvimbo yokuKaroi vari kuzviita izvi. Right. Ndokusaka vaine nyaya iyi. Vari kuti tiri kubvunza even panext door pedu apaitwe izvo. Uyu mutemo waSabhuku. So vari kubvunza vachiti mutemo unoiswa naSabhuku pane kwaunotora here paunoenda kuti meetings kana kuti Sabhuku anongofunga zvafunga mumusoro make obva kutoisa kuhani. Vakakwanisa here kuenda kunoripota kune avo vari pamusoro paSabhuku ende vakati kudini? Vari kuti hatisati takuziva kwekuenda. Tiri kusvika kuti ukaenda unogona kunzi ndoo mutemo wavepo. Akazviziva anotangira pauri achiti waida kunondiripotera uchifungira kuti hausi mutemo. Tirikuda kuti tiwane simba pakuti izvo ndekupi kwamunogona kubvunza mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kuti zviri kuitwa chokwadi kana kuti kwete. Kana iri kwete toziva kuti Sabhuku ari kutibira takuziva kwekuenda chikonzero asi pachena. 0713-938-538 0713-938-538. Sabhuku avo vekuThengwe ngavabviswe uSabhuku. President weZimbabwe
Dr. E.D. Mnangagwa vakati let's fight corruption. Ndini mapurangwa ndiri kuno kugokwe. Icho kwadi. Ndo uri. Uri kawo. Basa vakatona hurumende. Yes. Zvavari kuita zvakazviona kuti kuhurumende. Aiwa. Vari kubira vanhu. Baba Isapewa. 1340 zig. Yokuti wasarire mwana. Aiwa. Ndiye kuti ndanetsana kuti ndaramba nomukadzi. Ukabetserwa nemwana imbudzi ka? Imbudzi. Hono kana hadzi. Hono kana hadzi. Kana ukatizwa kuti ukaroora 670 zig, $50. Unotoshika kuroora uchida sandawana mari kunosuma sapu. Sapu vanoda mucheka avo ndinonzi Comrade B office ndiri muno mu CBD muHarare. Hanzi sapu vanoda mucheka. Eish, mucheka manji. Pamucheka manji panonetsa. Munenge makutonga mega. Ndinotenda muene nguva yakanaka. Tivisani ngwenya zvikanzi inini vaindidzinga Baba Isabel. Vaindidzinga sabhuku avo. Kuti buda muno. Saka waida zvipi kudzingwa iwewe nokubvisa $100 kana $50 tuvisani. Kanyemba tibvunzirewo ve Minister of Primary and Secondary Education kuti zviri pamutemo here kuti vana vanodzingwa kuchikoro nekuda kwekuti havasati vabhadhara mari yebhazi. Izvozvi takatogara nevana vakadzingwa mari yebhazi paSt Mary's High School kuchitungwiza asi school fees takabhadhara. Havana kuuya, vari kuuya mangwana. Saka teeresesai mangwana pavanouya mozotumira kama messages iwaya vakwanise vega kupindura pano live pa National FM radio. Paka. Nyaya ndiri kutaura panapa iyi. Ndiye kuChegutu. Nyaya yekuChegutu mukoma KB mamiriro yakaita yakamiri yakadeo. Nyaya yakatanga iri yekuti pane mwana ndakomana. Ane mwanakomana wake, ane musikana, ane mukadzi wake. Mukadzi wake uyu izvezvi mimba yaakaita ine nyaya yandewa nayo imimba yechitatu. But kubva kumashure kwese mimba yekutanga nemimba yepiri dzese ndidzi maoperation. Zvadaro mukoma KB musi wakatanga kurwara munhukadzi. Amai vanova ndivo vamwene vakapiwa muroora nemwanakomana kuti mama muroora wenyu mazuva akaringa akufamba, chigarai nemuroora wenyu kumba ikoko. Ini hangu kana pane dambudziko munenge muchindiudza panoda kubudwa, panoda transport ndichimiramira. Vachibva vapiwa mwanakadzi. Baba vepamba apa mai havachisina, baba vakashayika. Mukomana achibva apa mukadzi wake kuna mai. Musi wakatanga mukadzi kutaura kuseni kuti mama nhasi andira kurara andisi kunzwa mushe. Ndo musi wakabuda mai vachiti ndiri kudzoka masikati ndokuonai. Mai vachibva vaenda. Havana kudzoka. Mai 3 days, 4 days, 5 days mai havasi kuwanika. Mukadzi ari kurwara. Muroora ari ega. Kusvikira azoshevedza mukadzi wanzvadzi yake kuti imbogara nechi vaendeswa kuhospital. Achibva aendeswa kuhospital. Aendeswa kuhospital mukoma KB. Achingosvika kuhospital muchete mimba ichibva yanyarara. Zizvake acharwadziwe. Zvikanzi madhezi ndirula sengo ari kure mbijanana asati akwana. Ndobva vadzokera. Vachibva vadzokera mukadzi kungosvika pamba atanga kurwadziwa mukoma KB. Vachibva vanoshevedza munhu wekubatsira. Zvikanzi itai kuti mumbonamatira mukadzi wangu kana kuti mune zvamunoshandisa pachivanhu muvashandise muvabatsire. Ndobva auya pamba. Auyapo zvikanzi zviri kupi? Mimba itori nemunhu ishi. Wangu makaitakura but imini kana munhu uyu asipo amuiponi. But pane nguva yekuti vari kutoshanda nezvemwana ari mudumbu uyu. But havana zvavati vaita. Vari kuda kuti zuva rinozvarwa mwana kana richinge rakwana ndipo chetanga kushanda nemwana uyu. But pane zvino zvavakangobata chete havana zvavari kuita. Vamuendeka kuti amai vako murume iwewe vari kupi? Zvikanzi havapo. Zvikanzi right, ndiri kukumbira munonditenderera kuti ndimboti garei zuva ranhasi chete nemudzimai wako. Nokuti ndiri kuona pamazuva ari kutariswa, mazuva akanyorwa ndemadhesi ekadhiri pachipatara haaziriwo. Shoko randiri kuda pano ndiri kuti mangwana mukadzi wako inofanira kunge riri zuva riri kupona iwe.
but zuva ramangwana ndiro rakaitwa kuti vaende kwavakaenda kuti radarike iroro hongu achapona but mwana wayo hapo ararame. Muri kuti muroora uyu iyi yanga iri nhumbu yechi3 vekutanga vana 1-2 vapenyu okay. asi vakauya nenzira yekuti aioperatwa. Saka iko zvinozvi zuva iri rikangokwana ramangwana chitera ndiri kuona inini mwana wayo kunyangwe akazozvarwa haasi kurarama. Ndo zvacho zvaakasungirwa zvaakabatwa pane zviri kuitwa. Yes. But zvatinoda kutsvaga panapa ndezvekuti amai vakwe vemurume vari kupi. Zvikanzi amai vakangobuda vasikuwanika, tikavafonera foni haisi kuita. Zvikanzi amai varipo. Muno kuti amai varipo sei? Zvikanzi amai ndiri kuvaona varipo. Hapana kwawakaenda. So kugara kwavari kuita pamba apa, rumu yaamai ava ibedroom ka, haina anopinda chikonzero hapana baba apa, bedroom yakakiyiwa. Mazuva atiri kutaura ese yamukoma KB hapana akanzwa chero kukosora chero kuita sei, bedroom yamai yakaita sei yakakiyiwa. Izvo amai vari mumbo pamba ipapo vatorimo mubedroom yavo varipo vakasvikira mumba kuti vaidya sei, vaibuda usiku here, hapana aiziva. Sei vakazoonekwa? Svika ndinomubatsira isusu panapa zvazvida kuita panapa kuti mwanakomana ubate mwana uyu, amai vako vanofanira kunge varipo pano ngavauye. Ende zvinhu izvi toda kuchita mangwana, nekuti mangwana ndo zuva rinofanira kupona mukadzi uyu, kwete zvekuti paakauchika kana kuti akanamatira zuva raMwari kuti mimba yekubva musi waikabata mangwana inofanira kuponewa, kwete zvokufungidza kunyira pakati, unofanira kuponewa mangwana, but iwo vari kuzviziva. So zvatinoda kuita panapa toda kushanda neuchenjeri. Uchenjeri hwedu toda kuti mai vasvike pano. Akazotaura mubatsiri achiti aiona kuti mai vake vari mumba, but zvavanotaura zviye zvavanenge vapiwa nemweya kana kuti kuratidzwa dzimwe dzenguva zvinobuda zvisirizvo, kuti azvitaure kuti vari mumba umu aiti zvikazokundikana ndaurayi basa rangu rese. Ndizvozvo ndofanira kusimbisa. Ndobva angoti uchenjeri hwandiroda ndokuti mai vauye pano. Inzwai zvakaitwa mhuri yeZimbabwe. Zvikanzi munonditendera here kuti ndirovewo mudzimai wenyu nemvura, kana kuti pano papa panga achigara ndiite munamato wangu kana mishongo yangu kungoimwaya kuti tishevedza amai vabude, amai vabude, but ana kutaura kuti vari mumbaka kuti vauye. Yes. Mupfungwa dzake aiti ndinoda kuti vabude, chikonzero iye mupfungwa dzake aiziva kuti vari mumba, asi vanhu vainzi vakabuda panapa ndo zvaitaura nevanhu zvinoita. Anoti iye ndaiti kuti vauye nenyaya yekuti ndiri kuti kumumbama ndiri kuona kuti varimo vakasazowanikwa. Ndambotaura izvozvo basa ranoita panapa rese rinobva rakanganisika kuti ndiri munhu manyepa. Ndobva aita zvaakaita mukoma KB zvaakaita. Hapana kuita 5 minutes mukoma KB amai vakaridza mheri vari mumba, vaona nyoka mumba, vakazvibvarira mumbaka ndokuita nyoka mumba kuti vabate key yedhoo, kuti vakinire dhoo, nyoka yake iri mumakumbo. Baiwe kusvikira vavhura dhoo. Vavhura dhoo mukoma KB vachingobuda panze vachiona vanhu vakasvika vachidonhera pane vanhu ndiko kufenda. Munhu wandiri kutaura mukoma KB atori nezvakaitika pari, vakazvimesa vakazvikanganisa nenyaya yekuvhunduka. Nyoka yakazotsvagwa mukoma KB nyoka haina kuwanikwa zvachose. Nanhasi amai ava vari kuti mumba mandozvikanzi nemubatsiri pindai vakomana muburitse zvinhu zvamai vamuise panze, musipurei nemushuka kunyange roga yekoteni inonzi mukangovhura bhodhero riri mumba nyoka inobuda, asi handifungi kuti nyoka munoiwana. Nyange iri pano munhu kuti amai vauye pano vabude. Nguva yakanodonha pasi baba mukoma KB vachidonha pasi apaka, muroora anga asatokwanisi kutarisa vanhu vakaungana uko, anga kutorwadziwa. No munhu pane inonzi shupa inotaka kuya madzimai yekuratidza kuti mukadzi akutopona. Mukadzi akazoponeswa nevanhu vanga vari padhuze, vatopinziwa mumba achibva aponeswa dze. Ndo zvandanga chero kuti mukadzi apone. Ndati amai venyu kana vasipo panapa muroora yaite sei apone. Ndapedza basa. Kana mukadzi apona ndikukumbira mutakure mwana muendese kuchipatara. Munovaudza kuti ndo zvakaitika, mimba yakatangira kurwadza parodi, ende munhu akazochibatsira ndeuyu, mwana ndeuyu. Ndapedza. Asi ndikukumbira kutaura kuti imi vanhu vepano pamba mimi muroora amai
ni mwana musabe nezvinhu zvomuda kutepa mwana munokanganisika mwana uyu ndiwa mwari. Amai vakazopepuka papaya vachipepuka amai vachinzwa kuti nemakorokotoyi Murora abatsirwa mwanayi mwanasikana vakutoshevedzera kuti vetu we kaya dai baba wadu wapenyu kanga kuti uzonditwerera murume kamuzukuru kangu aka but mwana angatopona. But mubatsiri zvakazotaura ndezvekuti ndiri kukumbira kuti mwana achibva kuchipatara enda naye kumba kwako umbogara naye kumba kwako umbofamba achibatsirwa. Kana unoda kuuya kwandiri uya naye kwandiri. Chikonzero handisi kukwanisa kubuda pachena kuti sei ndati amai vako kuti vauye panapa ndofanira kupuniwa mwana but vaiudza chi mwanakomana pasina amai vake. Saka izvo zvachonezvo unofanira kuti uzotevera kuti kana ivo vabudawo zvakare sokubuda kwavanga vaita vakazobuda zvakare akunyanya zvinokanganisika pamwana nekuti mukadzi apona nenyaya yekunzi ngavauye pano ko kana vazobudawo zvakare pano hapana zvinokanganisika here. Saka munditevere. Yes. Saka izvozvo mwana mupenyu amai chii chakavapaka kuti vade kusunga Murora? Atikati vakasunga muno mubvunzo wokutanga ndewekuti sei ivo ndivo vakapiwa Murora kuti Murora panguva yasvika inguva iri kukanganisika ino nguva zuva ravaudzwa kuti Murora arwara ndozuva rakazvivharira mumba asi vakasiya vaoneka vachiti ndichambobuda. Baba Isabel anditi pachivanhu chedu kana iri nhumbu yekutanga mwanasikana anoendeswa kuvabereki vake kazhinji kana yechi2 anozvarira kumurume wake kana yechi3 handiti saka pamwe mwanakomana uyu akangoti aiwa mudzimai wangu regai ndimuendese kuna amai. Ndizvo zvakatoita kati ndaendesa kuna amai nekuti ini handina mumwe munhu mukuru wandilepera kuti ndinopota ndichienda kumabasa chirega ndipe mudzimai wangu amai vangu kuti kana pane zvaitika amai vakuru vanoziva zvokuita ende amai ava vanotombodaniwa kune mimwe misha vachinotenya mukuta. But zuva rakarwadziwa Murora ndozuva vakatiza pamba. Havana kutiza vanga varimo but ivo vakaoneka kumurora kuti Murora pauri kuenda kumvura uchidzoka unonondira buda asi nichazodzoka achidzoka kaona imba yakakiwa. Vamwene vaidyei ndo zvinonetsa kuti mumba mavo vaidyei vaigeza kupi 6 days vasipo 5 days vasipo vari mumba vakatozobuda nenyoka iso vakati manditendera uniite zvakati nyoka ichibva yaburitsa mumba ini nyoka yakachakashayikwa zvikanzi pasi ndapedza. Kuti vana mama vedu vanenge vasingade here madzimai vatinopfimba asi kuti pane here madzimai avanenge vakatichengetera kuti vazonetsana nevaroora. Amen. Baba Isabel ndizvo here kuti kana chida kuroora ndofanira kupfimbirwa mukadzi naamai sei vachizonetsana ndiani ane simba pakutaura pane mumwe nekuti Murora mwana ndizvozvo ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wasenyika ndinoziva kuti chimuti munenge makachibata muri mukati mekumhanya nacho chikonzero muri kuenda nacho kwaremera dzinza kwachiri kumhanya ikoko ndo kwamuri kuenda. Rega ndingoshevedzera kuti muri yeZimbabwe nyaya yandinayo panapa inyaya yakaitika munzvimbo yecholocho munzvimbo yecholocho mukoma KB kune munhu akabirwa huku dzemabroila ngani dzakatanga dzichibiwa mbijana dzikazopedzesera huku dzaindeswa musha wese muridzi wehuku mukoma KB ndobva atanga kufambira nyaya dzake. Afambira nyaya dzake murume akanga aba huku idzi akabva aindesa kumba kumukadzi aindesa kumukadzi ndobva aenda kubhawa aenda kubhawa mukadzi achipedza kubika akunotarisa poto ndikuona mukadzi wanike mupoto mune matosi kana chiti matosi ndikureva pupu yehuku ndokubva aenda panekisi dokunoza bhururu wake kuti imi kuti zvandaona kuno kwimimi uyai muone mupoto yangu ndikutarisa mupoto ndikuona ndozvirimo audze kudaro ndopa akamira ndopafonera murume anga ari kubhawa kuti uya kuno muziona murume achisvika achiona pane zvinhu izvi aona zvinhu kudaro pamba apa pane vana 3 umwe mwana 1 mukoma KB kwaya kuti vazive kuti ari kutasinge huku kana kuti teki ngari kuno vangasenzwisisa ndopa akabuda pachena iye kuti inini ndine kwenda kaba huku ndobva vaenda kunotaura vakasvika muridzi wokumba ikoko achiti inini handisi kunzwa mushe ndiri kurwara kubirwa kwandakaita hukwe dzangu ndakaita senge munhu apera simba kubva musi wandikaona hukwe dzimo muchirugu changu
ndo musondekatise otikatika kurwara. Saka izvezvi inini sokuziva kwangu ndine kuchechi kwandainamata. Ndakangosvika ndikapupura vantu vanonditira munamato. Saka kuchechi kwanisati ndokwanisa kudzokera zvakare vanhu kuchechi ma1 ndivari kuya uchindinamatira. Saka ndichatanga ndatodzokera kuchechi ndonovaudza kuti inini ndine munhu ari kuti ndakaba huku dzangu ndoita sei. But vanhu vari kumbauko vane zvakaona zviri kungoitika kusanganisa muridzi wepamba. But poto iye mukoma KB yavati vakaona matosi kubva ipapo matosi iwawo vakada kutobvisa matosi kwanza asi kubva matosi angoripo. Saka inini ndakati chiti musi weFriday ndo pandiri kuenda kucholocho. Musi weFriday ndoda kuenda kucholocho mukoma KB nekuti kucholocho ikoko zvakare asi munhu 1 okubirwa akaita izvozvo. Vaitiverenga kuti vakutosvika kuma5 vanhu vane zvavari kuita mushure mekubirwa kwozite bamba zvakare pana baba vakabaimbwa vane mwana ari kuhukura zvakare kucholocho pana baba vakabaimbwa yemunhu imbwa dze dzinoti dzina kunotengwa dziya vane munhu akabirwa imbwa yake yaanoti iyo imbwa iyi akaitengera 140 US asi anoti 2 days pamba ichibva yabiwa munzvimbo imwe matsvaga aishayiwa. But pane pamba pasitorina imbwa pane mwana zvakare akuita kuti akuhukura senge imbwa. Asi baba ava havasi kukwanisa kuenda kumunhu wakabira imbwa vakuudza vehukama kuti ndisvitsirei shoko mwana achirwara pamba. Mukadzi wavo ndekwanisa kuenda kwaSabu kuti aiwa murume wangu ari kuramba kunopupura but mwana ari kuhukura kumbako murume wangu akabaimbwa. So nyaya idzodzo dzaita kuti nemusi weFriday ndiende kucholocho. Asi nyaya yatava kuuya panapa ndiye munhu akaba mabroiler mukwiriyo mokuti mukadzi achibika akaona mupoto mazara matosi. Saka matosi aya haasi kukwanisa kubvisika mupoto. Haasi kubvisika nepoto chakazogadzirwa yakadaro yabva yanzi ngatichimirirai panonzi munhu uyu akwanisa kutaura nevanhu kuchechi kwake. But ndakazobvunza asi munhu wekuchechi nyaya iri tobananidza nzvimbo yekumacheke ndokwairi kutobva chakanyanya muri yeZimbabwe regai katinzwe kana tikakwanisa kubata kaivo vari kucholocho uko tinokwanisa zvakare kunzwa kuti vanokwanisa here kutaura parunhare vamwe vacho vanenge vabvuma kuti tokwanisa kutaura mangwana paunoedza kumufonera munhu anenge asingabatike kana kuti anenge asingadayireka foni yacho. Regai tizonzwa kuti baba Isapi wachadzifambira seiko nyaya dzacho. Nthawe ziri kudiyana baba Isapi nthawe ndo zadiyana right. Tinodzoka zvakare mangwana muchirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM radio. Pane vanga vachitsvaga kanhamba dzevabatsiri vamatsudzura ichokwadi muri yeZimbabwe. Regai ndibata nyaya yekucholocho muri yeZimbabwe 0710 307 107 0710 307 107 0710 307 107 dzimwe 0714 23 22 01 0714 23 22 01 chepagweru chiya 0714 204 235 0714 204 235 dzimwe 0713 072 358 0713 072 358 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe ndinoti izvo ndibate panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa sa Queen Esa Kanengoni banditi po rikiti vo